Padhuzewe kwanziwe wose wangozi ngaindi kubasa sei usingatsvaki basa. Ani basa kutsvaka. Ndotsvaka padotiti vanhu. Ndoita zvokundibatirira. Vachiona zvakuti ndakapusawo endipa mari. Avakupiwa mari yakaningana nekushanda kwanechidi. Kune nchitawo vanoona zvakuti waiti ukashanda wainyimwa mari yako. Vanonyima. Wopuwa mari. Kana usatopiwa zvachose. Vachiti kuti vachingototi kwai hapana mari. Saka ndo zvawakadzokera. Hai kazhinji ndozvondongozokera veyozo kazhinji. Saka akatema matanda ese akavaka pano ndiani? Akatema matanda ekuvakapo. Emba yana baba. Takabatsirigwa vanhu kwamautsiwo vemubhukure kwedu ndakabatsira kutema matanda. Asawe chimba changu icho. Ndina kangozvimirira ndiri ndoga nemudzimai nana baba nana mai nemudzimai. Ndo vangobatsira nawo kuti vakewo. Ko mazano wakugona kubatsira here mudzimai kuita mabasa? Mazano ndakugona. Uri kumubatsira nei? Apa mvurawo zvino ndoenda kumubatsira unochera mvurawo nekutsvakawo huniwo. Ndoenda kuvabatsirawo. Kurewo nhasi vatowacha uzviona zve. Mvura pane pasina shuwa. Nayapo shuwa. Nayapo shuwa. Hayapo ndizvo. Nayapo ndizvo. Toilet chimbotadhansewo kwasingaisiwo chitoilet. Toiletiwo nachinawo zvinhuwo zvekuti ndingavakisawo toiletiwo yapapa pasewe kutotiwo kushanda kwandanjiti. Mari ndisingapiwo venyingobatirirwa navanhu vachiona kuti ndakapusawo. Iyapo vanhu vanoona sokutiwo haina handishandi asi ndoshanda hangu. But vamwe vanhu vazhinji ndo vanenge vasingandipiwo mabasa kuti ndishande kuti ndichengetewo kana kuti mhuriwo kana kuti ndidiniwo. Iyapowo hapowo ndavakutangawo kushandawo iyapo zvokunotiwo kuti musha uratidze kuti pamushawo. Iyapo ndakuda kushandawo zvangu panotiwo vanhu ndo vanenge vachiona sokuti handishandi but ndingobatirirwawo iyapo pamariyo. Masemende muri kuona haasi ebedroom, masemende emudziyo mutsva. Mudziyo wedu mutsva watareva uya ndochi ndowe kitchen ahu kitchen ahu kitchen ahu. Samunotamba zvenei? Para. Saka masemende. Zvikani vanhu. Pidai. Mumba. Pidai. Mumba. Pidai. Icho. Cheka. Ida kula sekuru kuti semende ekitchen kambi. Isekuru. This. I do to the school. Somebody tira. This semende. Kitchen. I do to the school. Just from Macadero. Just one can Mari. Dinofara school. This semende Patipali. Ruva Kauchi. Kitchen. Amen. I want to see. Ndofara skuru nezvamunotiitira kubva kubedroom nhasi kukitchen nhasi makuisavo samende ekitchen nhasi ndohwakufara zvazvokufara zvamatanda torashira kure togarawo zvakanaka tichaipikuru kitchen ahu kitchen ahu kitchen ahu kitchen the people amen. Makubikira kamkiche. Ndabikira mkiche. Musemenze for the people. Samende. Oh, I say. Yo fara chai. It's so. My Ruva bobika. My Ruva bobika. My Ruva
mu kitchen. My Ruva, my Ruva, my Ruva musemende. My Ruva, my Ruva, my Ruva. Yeah, but this. Ainda fara ne zvamatitirawo kubva kusemende kubva kubedroom wo hai nedzimba dzamatandawo dziya dzataiurayawo nyoka chionawo nyoka nezeuhwa izvizvi hai zvakuperavo shuwa totenda murambe makadaro shuwa nematodibatsirawo muimbawo yemazengi zveuhwa izvizvi tombotseta kure zvoroti kana uhwa achambotozivi neuhwa futi tamuone zvatakaitigwa kuti zvakadi zvakanakawo hai icho nyara Ruva nyara igogo nyara isekuru anachemera iva nyara isekuru nyara isekuru icho Shikanzi, macaw for the people. Exo, macaw, ahoo, macaw, ahoo, my blessing, ahoo, my blessing, ahoo, my blessing, more what's where I would. She got in my part of it. Come on out. Yeah. Kangu for the people. Sha, is it my paper? Ish, Wapara, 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 Shuwa nezvamatitirawo kubva mapawo vakigwavo imwevo imbawo kicheniwo kunotiwo zvamatanda zvitimbotsetawo kusaidhi timbotsetawo kure timbomirawo nezvamatandawo izvi shuwa haindotendawo shuwavo asi chiboya padhuze iwe kwanziwe wese wanga usingaendi kubasa sei usingatsvaki basa
Ani basa kutsvaka. Ndotsvaka parutivi vanhu. Utazondibatirira. Vachiona kuti ndakapusawo ndipa mari. Avakupiwa mari yakaringana nekushanda kwanechidi. Kune nchitawo. Vanoona kuti waiti ukashanda wainyimwa mari yako. Vanonyima. Wopuwa mari. Kana usatopiwa zvachose. Vachiti kudii? Vachingototi kwaye hapana mari. Saka ndozvawakadzokera. Hai kazhinji ndozondongodzokera weyozo kazhinji. Saka akatema matanda ese akavaka pano ndiani? Akatema matanda ekuvakapo. Imba yana baba. Takabatsirwa navanhu kwamautsiwo vemubhukure kwedu ndovakabatsira kutema matanda. Asi awo echimba changu icho. Awa ndinakangozvimirira ndiri ndoga nemudzimai nana baba nanamai nemudzimai. Ndovangobatsirana kuti tivakewo. Ko mazuva ano wakugona kubatsira here mudzimai kuita mabasa? Mazuva ano ndakugona. Uri kumubatsira nei? Pamvurawo ndoenda kumubatsira kunochera mvurawo nekutsvakawo huniwo. Ndenda kuvabatsirawo. Kurewo nhasi watowacha uzviona mvura pane pasina shuwa. Naye apo shuwa. Hayi apo ndizvo. Naye apo ndizvo. Hayi shuwa mudzimai wangu ndomudawo zvekunotiwo zvezvisipo mvura inochegwawo kurewo. Ndakuvabatsira kunocherawo mvura nehuniwo ichibatsira kutsvakawo kudoti vane vangowandigwawo vachingova vogavo nemabasa avo ava. Saka iye zvino hangu ndakubatsirawo mudzimai wangu kunocherawo mvura tichitsvakawo huniwo kudoti varerukirwewo iyapo zvezvinani. Each check he check he each check he saka tangotenda tinangotenda vanhu vese vari kutisapota tachokwadi hatinambochifungira kuti ndo sapoti yachange tichiwana tiri kuno kwachivi. Haisi nyore zvokwadi kuti ungoti uyewo kuno wosvika wotanga mamu1 kusvika patave mudhuri wedu wamunoona uyo watodi wapera kuplasta kuzhe vakuplasta mukati. Saka nenhau yekuti gozi bhilda dari very fast tikutanga panapa 6 o'clock dzotochata totanga basa pano. We mukutoti izvo zvikwatovira dzatokuta kuma6 futi tiri kutotibike vanhu vakwanise kuzorya manherano. Saka tikawirirana ngati no hatizodi situation yekuti tinozoti wapedza kutotanga futi kugara kana kuti totanga kukumbira vanhu masemende kana kuti totanga kukumbira chakati nechakati. Hatidi kudero. Saka isusu tongotanga ngounganidza zvinhu zvedu slowly achibuda mune imwe building achipinda mune imwe building. Tichiri ipapo zvakati toda kutenda vamwe vari kutoti toilet ngainge iripo toilet ngainge iripo. Toda kuzvitenda izvozvo zvose tichange tichizviita nezita raJesu. Saka izvozvi izvi kuita kwandiri kuita ndachimboita mafone calls angu andachimboita kuti tiwane mabricks kitchen. Saka tikuda kuita one step at a time. Tokapinda pa kitchen yedu ichipera tobva tapinda patoilet iri kutogwa nevanhu vazhinji kuti toilet handitika zvikanzi sei mukomana anga asiri kuvakawo chitoilet chimbotaura kuti sei wanga usingaisiwo chitoilet. Toilet nawo zvinhuwo zvokuti ndingavakisawo toilet yapapa sekudoti wokushanda kwandanjiti mari nesingapiwo wenyingobatirigwa navanhu vachiona kuti ndakapusawo iyapo vanhu vanoona sekuti haina handishandi asi ndoshanda hangu. But vamwe vanhu vazhinji ndo vanenge vasingandipiwo mabasa kuti ndishande kuti ndichengetewo kana kuti mhuriwo kana kuti ndidiniwo. Iyapowo hapowo ndakakutanga kushandawo iyapo zvokunotiwo kutoti musha uratidze kuti pamushawo. Iyapo ndakuda kushandawo zvangu patotiwo vanhu ndo vanenge vachiona sekuti handishandi but ndichingobatirigwawo iyapo pamariyo. Alright. Zvakanaka hanzi nekuti toda kuti uinde kubasa kuti mwana mudoko unoratidza kuti unoshanda iwe usaita usimbi. Ndozvazvitagwa nevanhu. Asi ndakagara newe the past 1 week handisi kuti anga achifeka but munhu unopfeka unombamuona ngadai vakasiya maturuzi pasi kare. In according to me vava vachindishandira zvangu. Asi ini ndandine wish yekuti dai vawanawo kana iro rekumbonochita garden boy mumatownship umu. Kune munhu wandine ndichizivawo saka tikaita musikana wakwadavira uya watikawanirawo basa remumba rake achipuwawo 3 figure yake yakanaka iwo. Ndozvateichitasirawo kuti munhu wakaita sauyu
timuindisewo mutownship kuitira kuti agopota achidise achiita kuti mhuri yavo inge ichienda mberi. Handisi kushora kuti kufudza mombe hakuiti, kunongofudzika. Asi inini ndati wishi yangu ndeyekuti dai awanariwo garden boy ari wana wamutaundi imomo vachimupawo iri nane. Inangu handisi kuti magarden boy ari kunzi anopiwa mari izvozvo, asi ndeyechikutasirwa kuti pachi3 figure ipapawo semunhu unenge achisakurawo maekera magarden evanhu pariyadhi ipapo, momupawo chikoteji kana chirumu chake chekugara ipapo, zvinhu zvinenge zvakanaka. Inhema herewe tiri kuti abatisira tina kuti tariwana kakutongotaurira vanhu nekuti ndakamuona hangu. Inangu hanhamusha zvodai pamwe dadine musha wangu ananaoka ndaimutora zvokwadi anoshanda, asi ndofunga kuti achishanda kudaroka ndichapota ndichiita follow up yakasimba inini wacho tizive kuti panapa pari kutumirwa mafuta here. Nokuti unozosvika kutaundiship kuya wosvika wopenyerwa paya wokanganwa mairuva unozviita iwe wonakirwa marekodzi unotamba keiwe hatichatokuoni wotoenda kwababa ekera wotoenda kwababa uyu bend after bend shuwa here mairuva modaire kuti murume ende kubasa modaire kuti murume ende kubasa mati hamuzivi wani pekutanga hamuzivi auzikwavaren baba roba aiwa modaire kuti vagozoenda kubasa sei muchida kuti vagozoenda kubasa auzivi zvakanaka. Saka gaizi ndizvozvo gai tinobika tatosiya bhodhi rangu riri paekera pamoto inda kundobika chirongedzai poto dzenyu idzona maekera. Ichi chindachiitira kuti chinge chiri cheporiji. Mamunhu wacho anga akati anoda kuti avaitirwe mapoto maviri, saka ndazotasa saizi dzacho ndikati gandise pasaizi iyo because anga kati kuendana nemhuri doko nemwe hombe, saka ndaona kuti gandise 2 ayo then kadika kuti ndoma munobikira poriji makusensenyi muri kubikira mune chechi hachiiti chiya chitoko chechi mobikira poriji umu. Then makapa tidi kuzonzwa kuti hanzi ekera makapa angu handiti hataramba makapa anovigirwa usabata kapu yangu tazviramba ndizvo here muri yose. Saka aya asina kutaugwa zvawo kunzi hanzi ndimaekera ndautira kuti vana vadoko vaive, saka anga akatichipa anga achinzi 34 cents tikati pachenji ngavandipagewo ndiro idzi dziri 10. Vana uyu anonzi Ruva nechikomana chani chisikana ichi voisira neporiji moputa muchiisira nyuma. Saka ndizvozvo ropa renyu riri kubvumiranawo nevanhu ngaita sei. Bye bye.